Hareruya hama dzinodikana. Chinyarara kuchema Zimbabwe ndati chinyarara kuchema. Nyora date ranhasi pasi 24 August 2023. Mwari havasi mutsausi wavanhu. Kana Mwari vakati vanoita, ivo Mwari mukutendeka kwavo uye mukuzara kwenguva, Mwari vanoita. Mwari vedu havanyadzise, vanotaura chokwadi. Isusu takaita chedu chikamu, ndava Mwari havagone kushanda vega. Nezuro nyika yose yakaenda kunovhota. Mabvi avanhu vari kunyengetera uye ticharamba tichinyengetera. Pasara ndopataa kuti Mwari Imimi chipedzisai basa. Pedu takarwa, pedu takaita, but pasara ndepenyu Jehovha. Mabvi ngaarambe ari pamabvi, miromo ngairambe ichinamata. Ndinotenda kuti mwaka uno Mwaka weZimbabwe itsva. Vazhinji mungatadze kuzvitenda ndava kune vanhu vamakaita iye maki kuti ava ndo vacharamba varipo asi munyika yemweya zviri pachena kuti Zimbabwe itsva yazvarwa. Mungazvigamuchire, mungatadze kuzvigamuchira. Zviri zvazviri nekuda kwekuti Mwari vari mukati mazvo. Unoona pane imwe nguva yekuti Rebheka akatakura mimba, mudumbu make ndobva matanga kuita hondo. Kwakuenda kunobvunza Jehovha kuti chii chiri kuitika mudumbu rangu. Jehovha vakamuudza kuti mudumbu rako mune ndudzi mbiri dziri pahondo vari kukakavadzana vari mudumbu rako. Pakazvarwa vana kwakazvarwa Isau wekutanga, kukazotevera Jakobho akabata chitsitsinho chaIsau. Ndingataure ndichidudzira ndichiti zvichaita sezvinoita kuti nonokei but zvichava sezvazviri kuti mukuru achashumira mudiki. Dumbu rimwe chete rakanga rakatakura vana vaviri, rakanga riri dumbu raTamari. Pakazvarwa vanakomana vaviri, akatanga kuburitsa ruoko ainzi Zera. Vanambuya nyamukuta vakamhanyirira vakamusungira chichira chitsvuku vachiti uyu ndiye atanga kubuda. Vamusungira chichira chitsvuku akazodhonzerwa mukati nemukomana mudiki vakamutumidza zita rekuti Perezi vakamubvunza kuti wabuda sei. Taifungira kuti ava vatanga tajaira kuti ndivo vebwo but vazobuda pakupedzisira. Iwewe wabuda sei? Vakamupa zita rekuti Perezi zvichireva kuti wapatsanura sei. Ndinoda kukusimbisai mhuri yenyika ino yeZimbabwe, dzikamai, ivai nerugare. Mwari vanzwa minyengetero yedu sekureva kwavakaita vakati, kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakanamata vakatsvaga chiso changu vakazvininipisa, imi Jehovha Amene muriko kumusoro kudenga, muchanzwa kunyengetera kwedu, muchapodza nyika yedu. Tinokutendai Jehovha nekuti mapodza nyika yeZimbabwe. Dhavhidha anoti kudii? Patakabuda muutapwa taiita kunge tairota, takayambuka gungwa dzvuku nezuro. Ndinoda kuti Miriam agadzire tamburena, ndava tichacelebrata, inini newe tichafara, Mwari vatiyambutsa. Uye ndinotenda kuti nyika yeZimbabwe tayambutswa naMwari. God bless you.